The Zimbabwean dictator Emerson Mnangagwa is sending more military hardware into townships this evening to create a siege as citizens have been forced to go home early from work for fear of violence. The regime is expected to unleash achipere mushe muri Zimbabwe. Toona hopo ching'ono achifumura mutungamiri wenyika yeZimbabwe achiti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe ava kutya, ava kutoti vanhu kurumidzai kuenda kudzimba nekuda kweviolence ngakuda kukonzereswa munyika yeZimbabwe. Sapinda mashoko abudanyagwa panapa uri subscribe like kuti on the bell icon. Tinda paendo pake ching'ono anyora achiti Mnangagwa, whose legitimate rule has been marked by massive looting of public funds, has caused the collapse of nearly all public services. He has plundered Zimbabwe's natural resources with his family and friends, who smuggle gold in private jets to Dubai and arrest any journalist who exposes this criminality. Corruption and organized crime undermine the rule of law, erode public trust in government, and exacerbate economic and social problems. Mashoko ari kuexpose panapa nahopo chikono achiti yes tingaona zvenyu zvinzi these tankers arikuda kumisa vanhu kumaprotest, but tiri kuona kuti vanhu vacho vari kupetitiona, vari kudemonstrata pamusoro pemismanagement yemastate resources ari kubuditswa munyika yeZimbabwe each and every day daylight. Nyika yasara yanguva nemakomba pasina kana ma-resources atava nawo, ma-public services ese adhakwa. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro mashoko ake. Pinda comment section medu, musaona subscribe like kuti on the bell icon.